Mamuka sei varanda veZimbabwe? Mamuka sei ana baba nana amai? Zvakangooma wakomana. Dziri kungondinetsa nekunditambudza mukati mehana yangu nepfungwa dzangu. Asi nyaya ndangoya nayo imwe chete yandoda kuzama kuti vanhu kana tichiita zvatinoita ngatimirei pachokwadi. Kana uri munamati anoenda kuchechi, ngatione nezvipe kuti uri munamati. Kana uri munhu wepolitics anoda zvepolitics, ngaamire kusaidhi repolitics ekwaanoda. Kana uri munhu anosapota Geza, mira wakasapota Geza. Nyaya ndiri kuzama kutora ndeyekuti musaite chikukuviri, kuti kumhodzi uriko, kunyemba uriko, kwese uda kuwanika uriko, uku uda kudya, uku uda kupiwa chekudya, uku uri kutambira, uku uri kuramba. Wakomana, zvinozokuurayawo zviziye. Asi chandauda kungoziva ndechekuti uyu Saruwaka uyu wokupfurwa uyu afa uyu, ndiani ari kumira naye, oro chikwata chipi chamira naye kubva zvanzi apfurwa? Ndoda kunyatsoziva, ipapo ndiri lost, handisi kuziva ndiani akamira naye izvezvi. Geza tiri kuziva kuti ano vakomana revolution vatoriko, vari kutoplana nyaya dzacho, vari kufambira nyaya dzacho. Aizvo zviri pachena, hapana munhu asi kuzviziva. Ko uyo yapfurwa mai manju ndiani? Itimu Geza here? Itimu Mnangagwa here? Itimu Chamisa here? Ndo pandada kuziva. Vakomana, nyaya kuti ane zvayo iyi inyaya iri serious. Aurayiwa nei? Apfurwa nani? Zvii zvakaitika? Zvakawanda zvinogona kunge zvakatoitika ipapa. Analysis dzangu dzandiri kuzamawo kuita ndega. Nezuro ndakaisa audio ndakatukwa nevamwe vanhu vakanditi handisi kuziva zvandiri kutaura. Ari kutaura kuti handisi kuziva zvandiri kutaura kureva kuti haasi kumbotarisa nezvenyaya idzi. Ari kungomirira kunzwa vamwe varume vachitaura, iye ndeye kungoteerera chete. Haana analysis dzako dzaanoisawo achitarisa maererano mafiro aita murume uyu. Chaka makangomirira kutuka bedzi. Imboisawo nyaya yako tinzwewo view yako, kuti tinzwewo kuti uri kuti kudii uchiona nyaya iyi. Nezuro handauzenge ndaya ndakati dyo, nhasi ndinoda kuti dyo. Inini kufunga kwangu murume uyu anofana akapiwa mari, anogona kunge ari futi ane chekuita nekufa kwaGeza. Ndida kutaura chokwadi, handisi kuti ndizvo, but ndokufunga kudaro. Anogona kunge aine chekuita nekufa kwaGeza, mukubabata. Ende uyezve vakamupa mari vanenge vachitoda kutarisa kuti basa ravo rakaita here. Kana kuri kuti rakaita, Geza zvishuwa ashaya, pamwe wada kutoraya zvawo evidence dzake kuti angogara arova pasi, pasazovi neanything chinobuda mangwana. Because nyaya dzakafanana nedzidzi dzakaitika yekuti munhu afa, later on panze dzakabuda runyerekupe, dzakulikiswa nemunhu amune makapa mari uye. Because anenge akulaudhaka, otherwise anogona kudzoka kwamuri futi akuti ndipewo mari, mota akumuharasa, anotanga kuburitsa chokwadi mbijana mbijana. Saka ndo zvimwe zvacho zvinogona kunge akaurawa. Then the other side, anogona futi akaurayiwa netimu Geza rekuti iwewe une chekuita nekufa kwamudhara wedu uyu. Nhasi futi uri pano une ruoko rwaka, pamwe ane ruoko rwaakatoita pana mudhara Geza. Izvozvo zvizive. Zvese zvakutaura zvokunzi anga ine appointment, akazenga atengesa makapeti, hakuna munhu anonzi uya utore mari yako otarisa location oona uchinzi kwakaita chisango. Kana newe ungaenda ukaitora mari ukauya nayo ukaitakura. Varume ngatione nyaya wakomana, ngatimbomirei kutukana. Iwe kana une nyaya yako ise paground, tinzwewo kuti saidi rako uri kufungei, uri kuonei. Murume uyu angangopfurwa chete. Ndikutaura kuti Womusoro Muhombe akangopedza kumuinterview. Womusoro Muhombe kandikutaurire, muchindi Womusoro Muhombe uya ndiye anga akatobata tambo yemufesu uya. Unoona imbwa kana yakasungwa muhuro ukabata tambo, unenge uchicontrola. Ndo zvaiitwa Saruwaka. Saruwaka yanga akaiswa tambo muhuro. Kuinterviewa kwese kwaiitwa pai. Kwangu rutoda kutoonesa kuti tsano waye ndinawo pano. Saruwaka ndinaye pano, ndichingopedza kutaura naye akutoenda. Zvokutodza zvitamisi Womusoro Muhombe aitopa mafeedback kuti hai, Womusoro Muhombe ngaambotorerwa mafoni ake ese anoshandisa mumbomutarisa. Ngaambotariswa, imboendei kumanetworks mumbomuongorora. Womusoro Muhombe ane chekuita chete, izvo ndozviramba izvozvo. Chese chakaipa ungoripo, chese chakaipa changonzi chaitika uripo, uringojitsvagei, wai uchingofungirwa nguva dzese.
uri kuvengwa here? Mapurisa dai ambotora musoro muhomboyo wambomuisa mukati, wamuisa mukati wombotora mafoni ake ese mombonyatsotarisa kuti maconversation anoita nani zvikuperera papi. Ane chekuita nekufa kwemurume uyu nekuti anoziya. Then uyu mukomana wokufa uyu une nyaya dzakewo anogona ngefuti atori nechekuita nekufa kwaMundarageza. Izvo zvinogona kutoitika. Saka ndiri kuti tine varanda veZimbabwe, imbomirai kutuka vanhu vanenge vachiva nenyaya dzavo. Imbomirai kutuka. Chokwadi chaicho hamuzochioni nekuti chokwadi chinobuda mukutaura. Mapurisa oita idea kuti no, ngatimbozama kudai nekudai timboona. Munogona kutobuda nedii. Zvino makatanga kuopoza muchidini kuti akese muri kuziya kana kuti imbomirai musatuke vanhu, musaikomende zvinhu zvinoita kuti vanhu mangwana vasatauri. Iwe kana une point yako uyai naye tinzwo kuti pfungwa dzako uri kuti kudii. Uri kuti kudii iwewe nditaurire kuti iwe kanzi utore mari yako yefoni kusango uko kusina kana imba yauri kuona unoenda here? Paunoipiwa mari yacho iwe unouya kaisa pai kusango kwakadaro iko. Zviriko here? All right, what is the reason yekuuraya Uber driver? Waimuurayirei? Aiwa, wakapindura wakomana. Nyaya dzeungotaura zvinhu musina kuona kuti ndiri kufamba sei. Taurai kuti zvamuri kufunga. Uber driver aiurayirwei? Aipfurirwei? Munhuwo zvake ane mota yekuti nasaro waka wakanga wapedzana namadhiri ekutakurana vaisazogona kutosatoonana futi zveupenyu hwese. Ko vaizomuurayira chii chawakamuurayira? Aiwa, pindurai kunyanya vari kutuka, ndimo ndiri kuti pindurai. Bozi kungotuka musina chamuri kuunza hakubatsira wakomana. Ndopatonetsera isusu vana veZimbabwe. Ndosaka tisiri kuenda kure nenyaya dzestruggles. Nekuti muri kutsvuku kuviri. Muri tsvuku kuviri, kuchechi uriko, kudoro uriko. Hamuna pamunonzi apa ndopako. Nyaya yekuda mari ndoyoita kuti vanhu muurayiwe. Nyaya yekuda mari ndoyoita kuti nhasi inozvidai. Ndo inokuitisa zvese izvi. Zuro ndizuro waive kuZimbabwe pademonstration. Wakatiza kudarika vamwe vanhu vese uchiti wakangwara. Handiti iwe ndiyo chete wakangwara, the rest wakapusa. Ndiyo wakangwara kugona kutiza. Hauna kusungwa, hauna kubatwa, hauna kuitwa anything. Chii chakaita kuti zvidaro? Murume anga asiri spy here wakomana, ngatitaura nechokwadi. Murume anga asiri spy here. Ende chimwezvo chandoda kuonesa vanhu, I think Stole panyaya yari kuinzwa. Stole panyaya yari kutoinzwa wakomana. Stole kana uchinzwa, kana ungori tsvuku kuviri, dzidza. Zvimwe zvinhu hazvidi kudaro varume. Handisi kuti ndizvo Stole, handizivi hangu kuti wakamira sei, but handikuchenesewo semachenese uyu murume afanira asingamuchenesewo. Kubva day one. Kubva day one ratanga kutaurawo kuti ndaakudai. Ndasingamuchenesi bozi ndinozivawo mashure kwake kuti kwanga kwakamira sei. Budai pachena muzikane kuti aiwa pastor, kana ari pastor ndipastor. Muda kuita here mukuona ngandikupei muenzaniso. Ndakubata mumwe munhu wandasingafanira kubata asi ndakutomutaura. Bozi maZimbabwe tiri kunyanya kurasika. Nyamakanga kana achinzwa maodhiyo ese atinoisawo panoka ngaambodzidza. Uri pastor, uri kusapota musangano weiwowo watiri kuzama kuti nhai dai zvanaka, uri kuusapota. Wodzoka wotudza pamhepo kuti inini ndiri mufundisi, handipindire zvemapato. Asi kumisangano yavo unodedzwa uchinda. Makanga mafa varume imi munonetsa kuti tizoziva kuti muri papi. Muri pastor here? Muri politician here? Muri tsvuku kuviri? Ngatisati kunyeperana, usati uhwanda nekuti hanzi ndiri pastor. Ndiye mumwe, ndimi muri kuvhiringidza kuti zvinhu zvidai so. Zvese izvi munozotokesa mapastors nezvaanoziya nekubudikidza nemimi varume imi maitiro enyu. Hatidi kutaura zvese zvamuri kuita zvokuti mune muchionekwa tichikuonai. Mazofa makutanga kudaonetsesa vanhu isusu BP nekufunga kuti nhai munhu yambourayiwa zvaita sei. Zvinhu hazvinetsi kuona, zviri kutooneka izvezvi kuti ndozvamuri kuita. Vanhu veZimbabwe ngatisanetsane, ngatione nyaya sezvairi, kwete kuti tinotanga kuda kushupana nezvinhu zvatiri kuona nhasi. Ndiri kutokuonesai kuti Nyamakanga mangwana zvikamushatira ndiye mumwe futi anenge achiita madhiri waya kutsvuku kuviri. Unouya uchitiparidzira shoko
kuseri tozokuonawo kumusangano weZANU-PF, tozokuona muri mumiti, muri muparliament. Ndiwe wega chete here mufundisi, ndiwe wega here bishop naibaba. Maitiro enyaya mangwana kana zvakupfukirai musazoda kutsvagana kubatsirai. Mirai pachokwadi, moonekwa kuti aiwa imimi ndokwamuri. Kana mati muri wechechi, mirai muri pachechi. Muchitsuura ZANU-PF muri kwamuri ikoko kuchechi kwenyu. Ndozvatoziva izvi. Kwete zvokuti makainvitwa, motoenda muparliament, makutsuura yakati ndima kutodzwa zvokutoita. Musade kuti nyepera wakomana, zvamuri kuita zvinozotipinzisa bhizi mangwana takuda kuanalyza zvisinei nekuti asi tikutokuona. Saka ndinoti Saruwa wangosingazikane kuti uri kupi. Nhasi uno tinofanira kuzviona kuti uri kupi nekuona kuti vanhu vaungana ndokwaMnangagwa here, ndokwaChiwenga here, ndiwe kwaGeza here, nokuti Geza tiri kutooneka akatounganirwa nawakomana veRevolution vatoriko. Ukaona watamba nemunhu wemusoro mukuru waparara, newe wacho hausi munhu chaicho ari right. Watomutengese umwe wekutoti unoshauza zviri kubva nekupi. Wemusoro mukuru haasi kumira basa bhosi, munhu yakatotumwawo. Otherwise ndo zvinotomupa mari. Ende nyaya idzodzi kana adzita anobhenefita kuviri. Vanhu imi hamusi kuona imimi. Handisi kuti ndoona stereki, but zvimwe zvinhu zviri pachena. Akanga ataura nyaya idzaataura zvinomubhenefita kumaviewers 1, omubhenefita kuvanhu vari kumutuma 2, ari kubhenefita hameti kangani murume wemusoro muhombori. Saka ngatisataura nechokwadi, ngatiudzane chokwadi. Munhu kana uri kuchechi mira nechechi, kana uri politics womira nepolitics, kana uri kwaMwazha mira uri kwaMwazha. Kwete kuti uri kwaMwazha wakuparliament uri kutsvage munhu waMwari. Mirai panzvimbo. Ana Saruwa nhasi uno wafa, tichaziva kuti zvii zviri kuitika. Otherwise ndo watori nechekuita nekufa kwaGeza. Wopfurwa wofa. Bhozi unenge wakunzi uri kudei pano, but uno ruoko rwako apa. Haumbotadzi kwekusiyiwa. Iri remusoro mukuru ringe richingotenderera richitengesa information. Magumo enyu akomana musafungudze kuti makangwara, ndo mafiro amunozongoitoiwa.